Nhau iripo muzuva ranhasika muri yeZimbabwe, nhau inotemesa musoro. Nhau yandoda kukupai yekupedzesera ndisati ndabva kuno ndiyoka yemurume ari kurambana nemudzimai wake. Anoti mukadzi wangu uyu takaenda kuHIV and AIDS testing ndokubva anobuda positive, inini ndikabuda negative. Naizvozvo zvingaite here kuti ndirambe ndichipinda pandinoziva kuti hapana kumira zvakanaka? Tongai tinzwe muri yeZimbabwe, zvaitika kwamuri zvinofamba sei? Tichatotauraka neve National AIDS Council of Zimbabwe tinzwe kuti nhau dzakadai so dzinombofambiswa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chatakukupai muzuva ranhasi. Changamire. Manga uchiti ndiri kuda pfuma yangu yose kubva zvaamai nababa, hapana kana chimwe chaukandipa. Ndizvo munyaya ndiyo ndikana ine question pakadi wai mira nditakuudza ndikatera zvangu pamusoro makagara ipapo nyaya kutonga asinda kungokusunungura apa hapasi pokuchema babunda mashoko abudisei zvakasununguka kuti muri kushuvira kugadzirisa mukati purezendera uso humwe hunge vamwe vanhu vasiya mariro ka zvizoiti mishemishe tinenge takutonzwa tsitsi hatizozivi zvokutanga. yato donongura tiudzane pamusoro ndine mwana wangu musikana akatizwa mushamani machemuzi muna October. Atizwa muna October, wakagara kubva October, November, December, January, February, March, muna April musi wa3 ndakaona baba a nemuzukuru wawadiwa ndimuichi umwana wangu nemwana wangu wacho akabereka ichi akabereka mberi achisvika pano tikawabva kuchika takasamumba taura ichi chemu chenyu tukataura chemu chavo sisitova nechi nemwana uyu hatichadi chi mwana wenyu nechikonzero chokuti mwana wenyu tamubata nechi ane chirwere. Tikati madzimai inzwai zvaiwa nechi naamukulunganya wati mwana abatwa chi chirwere kwawati kwawabva zvamabata chirwere saka mati chii mimi wakatiwa zvachakwanisa kugara nechi nemwana uyu nekuti andikagara nemwana nechi ane chirwere ndikavati nini musati maunza mwana uyu kauyu kudawo chi pfuma dzangu ndipa pfuma yangu muzita sei muzounza mwana wangu wakakumbira mazuva ndipewo mazuva ndinonodzosera chii baba vangu kupi amene kumba kwawo kana ndichinge ndadzoka after 3-4 days ndochikupa ichi zvinhu zvamuita izvo zvamunutaura sho ndagamuchira chii mwana
ndikasapamba ndamisa pamba 3 days dzakataura idzi dzakakwana reach 4 ndikazoona wachira sei wachisvika ndauya makazonyora list ramukaitesera mukataura kati list hatisati ndanyora kandigadziriwo ichi list kuti ndione mapiri anoita sei anokuita ichi zvinhu zvenyu takatora kuti 2 days tisati tanyora list riri nechi3 patanyora list ndikazotuma mwana ndikaenda kupa dombo wavo anova ndiye akaunza achitsvagira kuno chinombonana apiwa akazotumwa chidombo achinzi zvamatipa list rese taliona asi nezvamanyora papepa penyu handichakwanisa kunge ndichiita senichenderera mberi nani nemi kuenana nemi chienda kwamuita sei kwamufungidzira inini mwana ndikaita sendakasiya mwana wakamusiya ane pamiri nanhasi pamusa wakasiya kusvika nanhasi hawana kusombobvira waita sei watikwa kuti zvapera nepapi pamiri akati ndikainditsana kuti zizere mamiro akaita nyaya inini namutonga wangu zvokuti muzukuru wangu ini mwana wanzodzana ndindogara naye akatizisana nemwana wavo wawagara mumusha agara mumusha mwana wangu ndinongompa zve3 days anga neproblem yandakaona inini yekurara kutomugwere aida nguva yekurara kana zve3 hours chira chobva kumuka so akangoshaya zvanoita so airara sikana mbomubvunza kuti muzukuru chii kuita kuti anga asekuti ndomugara vandiri hope dzinongoita sadzo dzinongondibata ho tagara pati mudumbu iwe chii aitambudzika nemudumbu mwanai bhosi pandinogara inini ndaingogara nawo chaiwana pamba pamwe chikafu nekudya asi vangwa nemusha wako wairara vachigara uno vachidya vachienda kwavanorara muzukuru wangu koma aisvika pakuti asekuri kumba kudzinangwa kohwa ndaivashifta ndikuyemara inini zvandinotenda totenda ndinochena mati ndaimuteurira ndichivasimbisa nayo mbonoshandira kumaprofita vachiita saizvozvo achigara kudaro zvichingodzokorora zvichidaro kusvikira madzimai angu azodza nemadzimai uyu kuti akana iproblem dumbu mutsvagira nze mumashizha emutara here anombomubatsira zvoshonika kuti mutara pauri ndinoziva ndainotora mashizha emutara panhamupa muzukuru bonya zvawakaudza uite se uita achiita saizvo saka ndaimona kuti zvinhu zvaingoramba zvingorikoriona pandazosvika pakuti aiwa mutu wacho ndeuyu kana zvakubata unofanira kupora uchiita se uchienda uwere hwahuna umira akasvika kupa kuti musana ndingangoti 6 months dzakutaura ndoraramo yake yekugara ari wekungoita se wekudzimba asi sisu ndaimbosvika pakuti mimika zvamuri kushandira mumaprofita imboenda kuchipatara iye aiti seuri kuona ndikafuma hangu ndiri nani asi kana fuma zviri serious ndoenda kupi kuchipatara mangwana acho yaifuma but aiwa inini hasekuru zvangu zviri nani toti aho but akangoita futi 2 days atanga kudzimbikana kana basa kumusha kwendi cheko cheko ndirekodha ani basa rakaita nokubatika hapana nokuti mwana aidzimbikana ndikati aini zvinhu zvakundiremerera rega ndiende kwana mukurungai vangu tonovazivisa ndikaenda ikoko ndikasvika ana mukurungai nawe yandaiva panapa ndikuti mwana ndine zvinhu zvinotadza kunzwisisa ndamboitawo mamovement naye ende mwana uyu anganikamuka ustabunangana kokuti kana muna matete mutsvagiri yake kana yakanzi 3 days angonoshandisa 2 days kana kuti 1 day obva atosiya ine nawe china mape yacho yandisikanyatsobatira kuti kwaari ndikaenda kumba kwavo ndikanovaudza mwana ane dzimwe hope dzinotadza kunzwisisa munozviziva here anzi zvehope mungava wakabvunza madzimai avo anzi zvehope aiwa ndizvisiva tikati ko problem mudumbu anzi amudumbu tagara chiita se tinomuziva kuti ane problem yemudumbu tikati mwana hope nemudumbu nemusando ndoproblem yanaye mwana chandinokumbira ndikuti mimi neni tibatsirane bhozi ngona iji handiri handisi mumvura handinazozoni zvinhu zvakaita se zvakawanda mimi neni tiite se tibatsirane nonga mai wacho ndokanditi aende munomudzazo yakuma zvisho mwana ndikanomudza anamamoko svike kumba akangoenda patodzoka vachindikandira kwiri nazvo kuti saka vane helperi yavaita mwana
pamubva aitwa mamuvhimenti naye yotinzwa kuti chii vanangozisa zvakadaro tagara mwana aingokonvinyi vanazoti muzukuru ine munoshandirwa futi pavaenda pavadzoka pandodzatsananguro dzakaudzi ngati ainini mangwana mukananga kumukona muzukuru semu kutaura kwekuti akoni kafuma ndiri naye ngati aivawo zvewendo uno mukananga kumanje kumukona zvishuwa kuita seizvozvo wapedza kuenda kumukona vasvika ikoko bvavadzoka ina ndoro kumwe vandapinda chiti aka ndinoona kuti muzukuru arapa sei ndakasvika zvishuwa pamba kwavo ndakaa zvakamira sei ndaibvunza muzukuru sikana kozi ndimunai kwavo anzasa kuti pakaipa achitoseka zvake so taiwaka yamutudzika wapora here anzasa kuti apora anzi chiko anzi amusana anzi kudzura nzungu o musana pomire kudzura nzungu o ndandatoudza chiminde munotestwa kozi munhu ndandatomuona kuti kungoya mumusha utano hwake kuita se ende angadzikira zvoti danga vauya nayo panaka ndaikudza kuti bhodhi yana haisiriyo munhu yadzikira miri wake ndikati matestwa here zvanzi tatestwa zvakamira sei zvanzi ini ndabata chirwere sei katiko murume wako zvanzi hani kati ari kundinyeperei ndatombofizuka kozi kwandiri zvaityisa zvokoshe iwo kurese utobata chirwere zvanzi bata chirwere tora kadi tora kadi kwaya nao pandatarisa kadi pandanazoshuwa pake patonyora positive pakanyora nered pamuzukuru wamukomana pakanyora negative neblue kati vanabvunze futi muzukuru sikana saka apa muri kufunga sei zvikanzi inini sekuru ndakundogutsikana nazvo asi mwangu asogutsikana chi situation yatawana atiye mangwana chienda futi chimwe chipatara umurinde chimwe chipatara ndichipatara ndicho chimaziso tsamatorwa ndiyaya ndozvamu saka wamwe muzukuru komana aikundikana atanga musodzi sekuru ndatofa tikati aiwa unokufa handiwanza haume nyarara nditi tikati naiwe iwewe ukambogara sei ndabvunza muzukuru wangu sikana raramo yako ikamira sei zvanzi sekuru nini kana irinayo chiwere muda kubvunzire chiwere hachimbotyisichi isusu kufemiri kwedu chiwere chiriko nonge kataura zita remunin'ina wavo nehanzvadzi yavo vatore nechirwere ini pandaziva kuti hanzvadzi yavo yaakataura ndokwaigara pozaiti akauya kumba achimbodzokera ikoko achiya kumba achidzokera ikoko panati saka iwo ukapiwa chiwere napamukuru wako vana murumwari vatete wavo taura mushe muzukuru zvanzi aiwa sekuru anomwa nditete bamukuru avaite sei avamwe ndikatausati kunyepa iwewe ndokakupa chirwere aiwa sekuru ngatisaka chiwere chako chikasanzani pana zvinomboziva kati aoraiti inini situation kwandiri ihombe muzukuru uri kudzikira mimi saka inini zvandakuita ndoda kuti mimi muende kwagogo munozivisa gogo ozozivisa chi vabereki venyu muzukuru wamukomana kavani sekuru ndega ndizviguru ozi muzukuru aichema aikundikana tataura ichi kutoenda manherana nhasi kaenda kwagogo inova ndamai vakaona mudzimai wavo bata vaudzawo nyaya iyi ndingatoshandisa kuti muzukuru itaura saka muzukuru wangu aikundikana ndingazomutaurira kati uyabva ngotanga kuchema ambuya webva uyu indi akuchema moya pana mudodzisa nyaya uyu achichema kati ando situation iripo gogo yabva ngoti pakaita se pakaoma ende ndikabva ndaudza kuti mimi dati munozisa vabereki vavo ende musasiya shoko rataura mwana kuti ari kuti kwavo hazvisi zvinhu zvinotyisa chirwere chiriko kwedu zvazvimbotyisisa kutogona kutoita sei kutorarama kwaari zvanga zvitori simbu kwete zvinhu zvekutoti zvichinji chipo zvishuwa gogo wayo mangwana ati ngati manheri ndichazonzwa mhinduro kana mabva kwamukurungaiwa vakaita saizvozvo vavaenda avadhero ndorokafuma vaenda futi ananzwa chimwe chipatara chekuchemukuru inini kumanheri bvanenda bvananonzwa marizaut ava nongopinda ngoti zvisi hazvina chekuita vozi iwo ndivani mwana wedu ndori kuziva kuti zvabata chirwere zvichazviita sei ndikati aoraiti ndazvinzwa ndati iwo bva ndibvunza gogo saka inini zvakamira sei kati inini kutomira vanhu vabva kuchipatara ndonzwa kuti wachadzoka mazuva achakakamira sei bhosi kana kwekuti muzukuru wangu anacho iye anacho handina chandingagondiira ndechitonzwa kubva kunoti kuno vaviri avo vakazodzoka manheru nekombi dzokubva chemutudi vasvika pamba wamira waburuka mukadzi wake haana kuzotema teni pamukabva daikabena uyu ndiakatenhwawo
zvakamira semuzukuru zanzi asekuru zvindizozo hapana chinhu chamboita se chambochinja tazongovharisa kuti titore mapilisi bhozi takatagara akapiwa mapilisi kumukombe ndakati saka iwe kufunge muzukuru zvanzi hainini sekuru hazvigoni kuti ndigare nemunhu nechirwere ende munhu pandiri kumubvunza mhinduro dzacho dzakutondipindura ndedzekutondisotesa haasi kunditsanangura zvezvinogona kubatika saka nesituation yangu ndatidzeni sekuru hazvigoni ndakataura kuti nyamutauro endainzwa patochirega unoratidza mudzimai wako kuti ndozvauri kuita bhozi unoziva kuti munhu anongokuchinjira mangwana zvogonozofuma zvazvino ende unodzika makumba mangwana makuseri mungakanaka ku unozvitaura nyaya yako pamberi patezva wako abona kuti azimuzukuru wako zveshuwa vakaenda kumba kwavo vakanorara ikoko saka kumba kwavanorara pane 2 rooms imwe yacho inorara mufana wake iye achirara nemudzimai wake imwe room bhozi ine kumba kwangu ndandinonga baba wangu achirwarawo kwangu sina mukana kuti mufana asipesa mufana wakairara kumba kati kwangaita presha ichi nevanhu saka ndikazomuswa kumanheru nemumwe wake wauya kwandiri sekuru mboko mai vai pane zvikuitika ndaona meguru wangu akuita se akurongera chii chanetsa nekiri zvanzi ine handichimbozva sekuru hanje pandamunga papepa ndaenda kusvika kumba kuri zveshuwa ndikasvika muzukuru wangu aringoratidza kuti ari bhizibizi munhu akutorongedza chi mapera pandabvunza ndakatogurenda kuti chi takuti ndamugara zvakaita se zvakanaka ndati ndamai junior because ndakangomupozera kuti achinosvika mumusha ndikamupa ukakaita muzukuru nezvekushedza zvinozvisa ndigoni ndakakupasira kuti mai junior ndati chakushedza upi muzukuru saka ndakangosvika mai junior chii chiri kunetsa zvanzi asekuru hazviito ndigara pano bhozi muzukuru nyamidzoti handigari nemunhu anechi nechirwere kataura iti ndazvinzi pative chimira kunze kuita se kuchena kana pachena toenda newo kumba kwenyu tinokusarenda zvakajeka zvanzi ai ndangogarawo sekuru ndandisiri ndikuenda munhanya pati kurongedza chete kataura zvipoka nwadaripo michirara enda kudzokera nita se murara panodzoka kutenda kwangu panharara murangu mufefeamuka vana pandakavasiya hapanakarara uyo angaaisangogara pavhurandi yakagara kumusiyo yakagara kwake bhozini andatomutipira ngati shaa munhu anogona kutiita dzimwe nyaya saka kugara pamusiyo kwangu kugara kuda kuona mamuvhmendi echimai emudzimai wake kuti tisvike tamusarenda kupi amberi pababa wake zveshuwa ndikaenda kuseni kwati patasvika ndataura nana mukurunde wake tatiwetaura ita nyaya yako pasiteta nyaya yake so inini handichaita se handichadi akabva wataura zvepfuma kati azviite mwana wedu mumashure kupfuma pamberi kataari ndiri kuzvinzwa but mwana uyu ane action dzaaite ipo papa pachipanga patachibvera akasabike kudya kwacho achiramba mapilitsi acho taimubvunza inini uri mumwe iri muzukuru ndozvinotinenza kutaura kwachiiti hainese kuti kunomuzvirasa izvi ho saka uyu mukomana paakaenda akabva watsanangurira apa saka ini ndo zvandikazongopindana ndikati aiminzwa kutsanangura kwaita mukwasha wenyu nemagariro ari kuita mwana wenyu so mwana wenyu ndayanayarai asi kudya tikubvunza mapilitsi anoti handina basa nazvo saka zvakaonuri tidzoke naye mtimira pfuma yeni ambuya ndiwangu ari puresha atezvaro wedu naye wangu ari raiti saka ndoka zvozodzoma mudzimai kuti aiwa inzwa zvotaura vanhu mwana wako ndasi kugona se kuteedza zvinhu zvacho saka vanogona kutyawo kuti tinogara naye sei saka mwana ngaasati but ava indikatoti kwandinogara mukuziva hakuna kwanotize nchiende kana iri navechi ipfuma notaurira ndichiita se chipanana mbawanzwisisa wazongoti ini ndikazongokuona marega kuzoya kuno kundongodzosa mwana wedu kati hapana chakaita but sofa ndina mudhara wangu ari kurwara ndatofona vana vamwe vari kudhara kuti uya nawo baba kuno timbowaona kuti vari sei saka ndipewo 3 to 4 days ndosodzoka ndozonzwa nyaya zveshuwa ndikakwidza nababa ndikaenda nawo kudhara wedu ikoko ndokune hama dzangu kuno kakuna pandanosvika pandanatsanangura ndosituation ipokumba iye muzukuru wacho ndikaenda naye kati sekuri nini tombosviduka muarea kana zvo 1 week because situation zvinhu hazviri kundita musha pandakwidza nemuzukuru wangu iye wacho nasekuru wacho pataenda zveshuwa sekuru wachibatsirwa madhesi paita sende anotuwa ndikati aine mukuziva kuti ndine nyaya ndinaiko kumba baba vamwewo vana mukomana sisi varikokuma ngatsanangura ndonyaya nemuzukuru wedu tukanzwa nyaya yakaina kupera vozwa tiwa vati vakuda kupfuma pamwana wavo anechi ane hosha saka iwewe chidzoka ikoko ukasvika ikoko wonzwa kuti vari kudei zveshuwa ndikadzoka ndikaenda musha mavo sekuita nokutandaita ndauya makazorongera program dzekupfuma nokuda zvangazasaka tipe mazuva zveshuwa list wakazotonyora parapiwa sadongo ndakangosvika kwasadongo ndaitotanga kwasadongo tangoriona tasina sadongo saka nyaya iyi zvayaiita ndezvekuti
payakapinda mumusha isusu takaitsvaga kuti pfuma inofanira kubhadhirwa pansituation yakadai seyakamira sei patatsanangurwawo tikatombofamba nayo nhau ite semanje kuitsvaga kuti panobhadhirwa so handiti saka ndapiwa list riyeni pandatanga kutosendawo kune vanhu zvikanzi hazvisi mira ukaita semanje wakadaro izvozvo zvavachagona inga asina purecha kuti hazvida kuwapa pfuma but ine handina chandinoziva kuti panobhadhirwa sei but ndaishanda nevamwe vachibvunzawo futi kune vanhu vakafanana sezvakaita panapa information yaitsvaka kutibvunza zvinochajira naizvazvisi list racho ndinaro pano saka ndingazongobva ndangotyorawo ndipo ndakaudzwa kuti either iwe kana uchida kuripota zvizwauri nenyaya yawabvunza ivi kana kuti iwo sezvo vakanyora pazasi kuti pasina izvi patinosangana unoita sei nokuziva vachaita sei futi vacharipota saka inda ndikatongomirira kuripota saka kwaita sei waita kudai so saka ndo mamiriro akaita nyaya yangu naava ndanga ndasiyo pamwe paindibata ndepekuti ndakavaudzawo situation yemwana but havana action yakatora even 6 months dzakutaura wazosvika pamwe asipaona inosvika kutaura maishu kuti wazomboteerawo wachingoti mwana wacho amuti akurwara ari sei zvaita nge watongondisairira handizvozvo Unofana njajira. pane honda Unofana njaji. nai baba mapedza here ainida pesa matopedza ndaona munhu kumwe mataura zvizhinji chaizvo asi mashoko enyini kana taisa musefa so tinoona kuti pamwe hamusati mataura nokuti avo manje ava zvavakanyoresa uko hazvinei nezvese zvavataura kana ndichimbodzi avo totaura pfuma yavo pamusoro pomwana wavo chete chete 1 2 tanzania yekuti imi maiti situation haina kundimirira zvakanaka ndainza kuti muchiti ndaigara padhoo kuti ndione kuti chii chiri kuitika zvese izvo zvichindipa mubvunzo kuti ko imimi muri chiiko muri muridzi womukadzi here kana kuti sekuru aiaumapapadza zvisiri ndakaenda kunoona muzukuru wangu time dzandakazoenda kuseka mwanga akagara kudhoo mwakagara pavha ivo vanhu ine handisidi muridzi womukadzi iri sekuru pamuri kuti mimi ndaida kuona kuti nokuti pano zvanga zvaakuitika zvanga zvaakundityisa sisaziva kuti chii chiri kuitika aiwa ndati situation yemwariro wemwana nditi yange yakundinetsa ndozvakazopandisena unoziisa vapi manje alright mashoko yangu kupesera vasati wapinda wavo ndokuti zvatinoziva isisu kwese kwamaifamba muchibvunzana muchiita sei mainyepewa waigondokerana kutora mwana womunhu aloni kuno zvakunoreva pachivanhu chedu handitika zvinokwanisika ini ndiro chirwere panapo handitika mukadzongohava handiti ikangoti ini nemakore akawanda echimapirisi mukadzongohava handitika pamwe iye ndikeriya akatopa imini asi iye akaenda kuibuya anonzi hana handitika nokuda kwemazemenero yanoitika yezemeni yatinowana pakirinika apo haisi chaiyo chaiyo inogona kuratidza mari zavo sekuti chiwa munhu wamwe posi piri kubhadhariwa kwepfuma kunobhadhariwa munhu akanga akaroorwa hakutarisire kuti nekuti munhu akazofesuka hakuna zvikadaro tingatotangawo kuzvinzwira kubva kwamuri ini tingatongodzidzawo kubva nhasi madhaki tinyembei ini ndotoshamifikawo kuti vanhu vakuya vachipupula kuti mukadzi wedu muhwere ini nasaenda zvinzwa kana kuti kwazviri kutaurika kana kuti unongedzei kuti kana ukaita hama yako chaichaiyo kuti umutaura iwewe unomwa mapirisi ndatiweda saenda vanzwa vachipurichwa iwo vanhu vakutondishamisa kuti vakaenda kutura mukadzi vachiti mwana wenyu muhwere makadii kuenda through doctor kana manesi kuti mienda kutiturira ndimaona uhwere wacho munzi kuti vakutiri kudii kana iwe wamuona mukadzi wagara mwedzi woenda kumbatisa wobatwa irwere kuya kuti iwewe wakapona nokuivo kana dei ukabatira chibudi mangu kana dei ukatodini kuya kuya kuti kana wadaropoka anga asingakwanise kootula mukadzi atoti ndizvoita zviona ndichaona uka zvinobuda kana achienda chipota chitestiwa aizoona chibuda iwe wagara naye umwedzi nomwedzi
chozvitiponera muzi takutiona kunyanya kutuka plus achisi chedu chokutaura ndorevo yatina chirwere unoziva here kuti amai vane chirwere vanogona kuzvara mwana asina pamusoro wadai yai ngatibate careful ngatinatsekinzisisa masenzi teibatika teisaka andika kuti pano kuti tinohwandirana andika kuti hwandirana zviziva kuti fusha uyu munhu ndo zvano wachazviona aikoko saka mangara kwaita auka awo ari kubvuma vatopotera kuda kutsvaga kuti ingabviswe sei nemamiri aita masi pfungwa nemamiri akaita situation kuti izvi ndo zvazviri uku ndo zvazviri uyu ari blame haasati atokubatwa chokwadi unoziva kuti awo ndo zvaanapo oroera ukwepa kuti nakuchingotaya apa ngatisunungurane chinasopaine kutwasainini hanguka babawa wachisteta nyawo wapi yakuwa a very good advisor kumuzukuru wavo ndo zvandaona but very bad. Why? Because mimi makatambira munhu without my examinations yoachiwayo pavakatorana muzukuru wenyu nemuzukuru sikana ipapo maifanira makatoadvisa vaviriwa kuti izvozvi endai kumatesti acho iwayo zvisati zvaibva zvinhu zvenyizvi ndo paifanira kubuda tu ende ipapa pane kumwe kuparamhosva kwamunogona kuita pamaita ipapapa hungu haitaurike nekuti muridzi wamaparira mhosva hapo mati mimi chirwere chawakachitora kunani kuna baba mukuru wako kunongedza ipapo pane nyaya manji nemunhu wamuri kunongedza hazvinzarwo manji. So ndiri kuti mimi makakanya kubva pakutanga pakauya muzukuru sikana mumusha menyu advice yenyu yanga iri kuti musati maenda kure izvozvi itombo mhanyai wana mazvikokota wamboona kuti zvamuri kutora zvizvi muchiunza umusha hapana negonye apa zvanga zvakanaka but makangotambira nekungoti auya no problem ngauye nhasi zvabuda pachena kuti ndo zvazviri makuchiti mukadzi atichada sefiti iri kumunhu uyo ari kuramba mumwe wake mamboigarandira kusvika pati kuti is very safe because it's not a one time issue kuti inongosafesaka kuti zvadai ende mabatirwo echirwere ichochiyo zvinodhipenda neresistance yeropa rako iwewe chimwe chinotokasika chimwe chinononoka pamumwe munhu asi straight sezvo aitomborarama vari vese so obvious kuti wenyu muzukuru komana is affected very saka hapasisina chirewa so kuparadzana neuyu zvachireva kuti iye haakusacrifice upenyu hwake kuti ini handichazombofi ndatora mukadzi ndizvo ndiri kubvunza kuti muzukuru wenyu zvaari kuti uyu haachadi uyu
nekuti ane chirwere makuti ere haachazowani mukadzi wokugara naye anowana achamwana iye ashuwa kuti ari safe here panyaya yechirwere iye akambogara nemunhu ane ko kana azoonekwa kuti ndo zvapo ya decision achada kutora mukadzi akaita sei asi mukuti apunyuka here papa panyaya yechirwere chete kubata chirwere aiwa kukanzira kwamaita imimika hamuna kukuita nemazvo sekona kwandiri aiwa ndikutotaura nokuti mainyatso kukanzira muzukuru komana nemwanasikana wacho pamwe chete izvi hazvina chirevo chekuti zvinorambiwa kana matombowa pamwe chete hapachisina nidhi yokuti kwai tingatonongedzana kuti iwewe ndiwe une izvi iwewe already watovamo mukati mazvo of course chingabuda 5 years to come but watova nacho chatoepo saka torambana here misha yamuri kuona imuti haina here zvirwere ndishuwa zvirwere chiri pese pese musha wese wese hakuna musha unoti apa hapana but treatment ndiyoyo yokuti chiteedzai zvamunopuwa kuti izvi chizvishandisai nemazvo izvi tive vanhu vari safe kumberi uku vana munotobereka vana vacho zviri safe futi ende vari safe futi vana vacho zvinoita but situation iripo ndeyekuti wenyu muzukuru komana imimi makumpa license rokuwa career ndopandakupikisanawo napo inini hangu kuti ipapo patoshata nokuti haachazombosviki papoint yokuti akuda mukadzi waanoziva kuti ane chirwere ichocho iye ainacho kuti aivende kokonza mukadzi womunhu andokonza kwaasingazikani akakonza kwaanozikana vantu vanhu hapana anoziva kuti uyu haachabvumiwa saka zvanga zvakangonaka kungoti maikhanzira vanhu vaviri ava chete zvongogara zvanga zvakanaka maningi isisi kuti uyano imosha utemo hurumende ikataura kuti hakuna munhu anonzikana tikaenda kuchipatara kuti akafa noaids unokubvunza kuti zvikarehwana neizvo utotaura imwe hosha ihosha iri kutaurwa nowawa ega handizivi ende mwana wavanhu kana dei anga akarooriwa nomwana wavo anga asina aids achienda koroora akamukonza achiti chii akamukonza nokuti zvikunzikana uchikonza mukadzi unotanga watenda kukuchi matest kuona kuti mukadzi ari right here kana kuti asi right kana asiri right mosiyana musati masvika zvino kawakakonzana chihwande-hwande wachipanana chihwande-hwande aunga wachitoonana kuti ari right hapana chikaipa mombe inondobhadhara somabhadhari yonoitwa umweyo mwana womunhu wa hati muchinji tichiti mwana wosvugu tomutora kumuisa mwana wotsana mwana wosvugu uyo awaumbana wotsana wose akakuudza izvozvo iwe wozouya wozondiudza kuti ndini ndakataura izvozvo pawaibanana wakaudza vamwe vanhu here kuti takubanana takuudza kuti hurumende ikanzi munhu kana uchida kukonza mukadzi kana wakonza mukadzi uchiti muri kudanana mutanga maenda kublood test motohwa blood test woona kuti muri sei munzi munowirirana here ungu tinowirirana tiolaiti ndizvozvo izvo zvavakutaura zvazvinani akaitire nyota yenyimo fuku nokumwa haabvumiwi
kare nakare waitotanga wanza kuti wakonda mukadzi usati wadanana naye anogaidha mwana usikana wewe kuti ari kudanana nomunhu uyu here kana kuti kwete kusvika mazopiwa imba uoniwa kuti imba yako iri fresh wamuona ari open asiri open ari sealed onzimba yenyu zvino mazuva ano munondototi chero mundopinda saka kana wati chero undopinda ndizvo zvawawana zvikaipa zvikanaka zviri kwauri iwewe nokunza zvandikutaura ungazoenda muchitaura kuti aiwa pauya vamwe waenda koti zvakati hazvisirizo ungochiba mwana wavanhu pachiwande vanhu sauya vatuudze kuti andenzerana apa pakamusiyangero vanechigere tapedza nyaya yavo vazinzikira mukoma vatuita mapindurira vazinzikira honguka mhuri yezimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho. Tongai tinzwe murimi maizvifambisa sei, maiendera mberi here kuramba muchisangana namadhamu kana kuti rwendo rwacho rwaibva rwagumawo ipapo. Tongai tinzwe kamhuri yezimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Mhuri yezimbabwe, don't forget to like, subscribe, share to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,